Yumwe nengo ye G40 Cabal yakamboshandidzano nebato reZanuPF vari National Political Committee pamwe cheteo vari Minister of Local Government, Rural Development and National Housing Mr. Cde Maswerasei vopiwa yambiro kunzi tambai makachenjera pane vari kukutsvagai vada kukupfudzai vatumwa nebato reZanuPF riri kutungamirwa nava Mnangagwa muri kunzi mima hamusi kusvika 2025. Regatipindai muna uzezere. Tinukuchinga mzai tichiti ave maskati akadnaka avatariri kusangana kwa tukuita pano pa channel page renyu Repauri Mbo TV nasimuswa 12 September Thursday 2024 patukubata the latest news zilenge zichitika inside Zimbabwe. Tichitenda kunemi mruku kwansa zokari kuhuya pa page redu zuvane suwa nguva nenguva mchizi nzuwa na wizozo zaka siyana siyana. Kana wanga wari mnyuwa nchivu wabaya paka nsubscribe uye reo tunukubata utahuzo post kwa nemango maupdate na uzese uvomanya ku Facebook kwedu uono baya zakari pakanzi follow. Nzira hizo ziviri zita kubasa watu kwese kwese hauzo post kwenye na uzese zinenge zichitika. Ku Facebook tukuda susu kupinda u 5K followers rakatipinde muna uzesere. Yungwe nengu ye G40 Cabal ya kambu shandizano uone batre ZanuPF vari National Political Committee. Yes wakambuitu zakari Minister of Local Government, Rural Development and National Housing. Vase vya KASUKUWERE vopi wa yambiro neva nituko yo Comrade Maswerasei vanawanika kutukwita vachinzi. Tamba imakachenjera mukati menyika ya South Africa kune vanhu vatumwa ikoko vari kukutsvagai avo vari kunzewo maagent ebato reZanuPF. Muri kunze imi hamusi kufana kunge muchisvika 2025 muri mukati menyika ya South Africa. Bato reZanuPF rinenge ratokupfudzai iro riri kutungamirwa nava Mnangagwa. Nauyo ivatariri inauya ita kuti vase vya KASUKUWERE vange vachivhura meso pane ino nguva. Yes vakamboshandidzanawo nebato reZanuPF sekuziva kwamaita pachiri nekutungamirwa nava Robert Mugabe. Tukone susu kuti vanga vati ivo vaseve KASUKUWERE pamwe chete na Walter Muzambi. Yes, iri chikwata chenzi isho G40 ndo chimwe chechimwe chakatiza mukati meino nyika ye Zimbabwe mushure mekungewo vaMnangagwa avo vasarudza ivo kuda kuva mutungamiri webato reZanuPF. Saka timu iri rakatiza inside Zimbabwe rikaenda kunogara kunyika dzakasiyana siyanawo especially vaviri vavati kutaura nezvavo vanofamba vari vese Cde Maswerasei pamwe chete na Walter Muzambi. Vanenge pana Walter Cde anenge aripo kutaura kuno kuvari kunzi vanenge vari muSouth Africa. Saka pari kunzi ipapo vari kutsvagwa zvisingaite nebato reZanuPF ratumirawo maagents avo kuti vange vachivatsvaga vakavabata ndokubva vapfuudza. Yes, tikuona kuti Cde Maswerasei aida kuconcestawo kuda kuva mutungamiri wenyika yeZimbabwewo. Pama election akabva apa akasikirirwa panze nebato reZanuPF achinzi iwe wanga kwanze kuconcesta uri kunze kwenyika kana uchida dzoka muno mukati meino nyika yeZimbabwe unge uchikwikwidza uri munombo. Inova iri nhau yakaita kuti anga achitya kuti ndikauya munomu vanobva vandisunga vanobva vandibata uyezvo ndikauya munomu vanondiuraya. Seizvozvo izvi zviri kutaurwa pane ino post yatatora isusu kubva kuTwitter page yakandiona anonzi Comrade Maswerasei vanoonekawo kuTwitter vanoanalyzawo nhau dzematongero enyika dzinenge dzichiitwa inside Zimbabwe. Sandovati udzai kuti Cde Maswerasei ari panguva yakaoma. Yes, pane vakomana vatumwa muSouth Africa vari kunze vari kumutsvaga zvisingaite 2025 anza afana kusvika anodonizwa. Nhau idzodzi mazipepa nawo akasiyana siyanawo dzafambiswawo mushure mekungewo dzanyorwa chinzi former military intelligent officer Comrade Never Maswerasei say former ZanuPF National Political Committee Cde Maswerasei should always watch his back as they are urgent going after him with mission to eliminate him before 2025. In South Africa, it Honorable KASUKUWERE is once again a top targeted enlisted for elimination before March 2025. The declaration is that he has to be taken out by all means because of strong suspicion that he could be working with the military. Dr. Walter Muzambi, watch your back, big brother, he warns. Comrade Maswerasei says owing to his roots in ZanuPF, KASUKUWERE is believed to be number one threat to President Emmerson Mnangagwa Mnangagwa dynamist plans. Owing to his strong roots in ZanuPF, former cabinet minister Honorable KASUKUWERE, who was banned from contesting the 2023 presidential election, is widely regarded as the biggest threat to dynamist ambitions by the dynasty Cabal led by Mnangagwa's children. Ndo matanguro ando mataruo arwitwawo na Comrade Never Maswerasei vanoonekwa kuTwitter page kwavo. Post ndio yataiswa pa screen hapo tichikuzivisa kuti yes vari kuti ivo batere ZanuPF vari kuti Cde Maswerasei vakamutageta kuti vange vachimudoneza before March 2025 anzi anofanira kunge achidonezwa. Zvinova zvaita kuti
pange pachinzi tendere za iveru shinji mshuwa uza kuti save KASUKUWERE muri panguva yakaoma. Yes, avo ndo vanova G40 Cabal vakamboshandizana na the late President Robert Mugabe. Vari kutogwa pari nhasi zvakare nebato rukutonga rukutungamirwa na Mnangagwa are ZanuPF pari kunze patumwa ma agents ari munyika ya South Africa ari kuvatsvaga. Muri ya Zimbabwe tukupakura zvakare zvimwe nawo ma hour notifera tiritesa. Please, if you're new on this channel page, kindly hit on the subscribe button and also don't forget kuna tufollowa zvakare ku Facebook kwedu ratikavhura rikudo kuti sigira renyu kunge ringa richipinda 5k followers. Tukudzoka zvakare ma hour notifera tiritesa.